possibly after 2 years, having left the dance floor, hoping that somebody else would occupy that dance floor. But I see there's none who has chosen to occupy the dance floor, and the dance floor is vacant. And I've seen it fit that I'm back on the floor. muri yezimbabwe 2026 waya atotanga ende iko zvine zvitikusangana nenyaya dzakasiyana siyana dziri kuitika ende kana muchinge matoya panapa munonyadzondiziva mushe kana pane vanhu vasingandizive mushe vanozotanga kundiziva mushe nhasi right. Advocate Nelson Chamisa vadzoka zvekare. I think inini panyaya dzekutaura nyaya dzepolitics ndofanira kuti totonzi mutumwa akakwana chaichai nekuti kuna vanhu vagara vachingotaura zvinhu zvisezvi. I still remember nchikuudzai ndichiti January muchaona nikirikini but nangu zuwa ndo razopesana bozi ndaitarisira kuti 25 January, so I guess kuti 25 January inenge iri Sunday, but ndakangotaura pana January papapa Chamisa achabudikira achitaura zvenew political movement yezvinhu zvinenge zvichangoitika. And this time around vakomana vane zvakawanda zvavari kuronga, but maZimbabweans vakawanda futi vane zvakawanda zvavari kutaura pamusoro penyaya iyoyi iri kuitika. But andisodonyopedza nguva ka mire ndimbokunzwisai futi kanzwisa because this year rakajamuka inzwai kune vanonzi Dr. Daniel Shumba. Vashumba vari kupisa zvamanje manje ndikutaura kuti 2026 wiko munangagwada apedze kana 1 week chari kana mazuva ake chachai kunzi abve akwana chaichai because handisi kuziva kuti varume ava vakanyatsofunga chi. Inzwai zvinotaurwa na Dr. Daniel Shumba panapa. And we are going to ensure that we deal decisively with the issue of corruption. Corruption that is being perpetuated by the state and corruption that is being perpetuated at other different levels of our society. We will ensure that we deal with these challenges upfront, direct and fearlessly. For instance, we intend to deal with the issue of legitimacy. The current government is illegitimate. I urge you all to reject these coup conspirators at the next elections, which date is still unclear, but hopefully will be this. Vanonzi Dr. Daniel Shumba ivavo veUDA. Gore rine 2026 is going to be a different year pazvinhu zvese in terms of matongerwo enyika. But toti tionesane because Jameson Timber futi ane something zvaakauya akativhurira panapa zvatiri kuona. Jameson Timber netimu rake na Jacob Ngarivhume vakataura kuti we launched the Defend the Constitution platform, DCP. This is a coalition of they are willing to stand up to the evil intention by ZANU-PF to change the constitution to enable ED to extend his term. We say no to 2030 nonsense. A statement yakabva kuna Jacob Ngarivhume, but vanga vari vese na Jameson Timber vachitaura kuti zvonicha vari kugadzirira that movement yavo iyo yese kuti vanenge vachinomisa zvinhu ende kuchamiswa munhu zvishua zvegore rineri zviri kurongwa nevarume ivavava. But alright, tisatapedza kupinda tinzwa kuti vanhu vari kuti chi feedback iri kutaurwa nemaZimbabweans pamusoro paChamisa nekudzoka kwaaita nenew movement iyi. Pane nyaya iya yanga iri mumanhingirikini iri kunetsa Councillor Rosemary Muronda wekumount Pleasant naformer Harare South Member of Parliament Shadrack Mashayamombe avo vabudikira mukoti muHarare Magistrate Court nyaya dzavo dzefraud dzevaronzi vari kuningina. So vaviri ava vari kunzi vakadhimanda 300,000 kuna Mavis Java vachinzoni vanenge vachida kubatsirana nyama ino chidhiri chavo chekuningirikina chekutenga chidhiri chekutenga land. I think Mavis Java ndo manswadzana passion idzodzidzi. So chidhiri chavo chekutenga land kuna na Newland suburb uko. Saka pari kunzoni pakabuda here inenge 100,000 pakazongogovanwa 50,000 each. Saka uyu Java uyu akazodiscover kuti iyi ningirikini yapiwa ikai pakutopuwa futi vamwe ndo paakushamisika kuti ko idhiri ripi raitikero riri ndekuti vanhu vanoningirikina. So azvida kumufadza. Alright, in short tiri kungoti chi Shadrack Mashayamombe naningirikini ava ka vane ningirikini vachadzoka zvavo
The court remanded the accused to 24 February 2026 on $500 bail each. Saka vachadzoka zvo pana 24 February tozoona kuti zvinhu zvavo shuwo zvichange zvakamira sei. Hai zvengangulation dzekuzimbabwe dzingori ngangulation dzedza dzekungoti unenge uchingongangurwawo vanongonganguranawo zvekuziva zvavanhu vanotanga vanenge vachitamba vese vanhu vanenge vachizivana zvezvo asi zvokunyanyaunyudzana zvezvo because that's why kuti corruption izvezvi so vanhu havachatyi vanhu vachavhunduke kuita corruption muzimbabwe. Why? Because vanoziva kuti tikangongangurwa mangwana hanya yedu inongoita is but kune vamwe kana uchinge wazocrossa lane zvafanira kutoita corruption obva kucrossa lane ranhingirikeni ravo rana Mnangagwa kuti Mnangagwa akazodai so chichi hayo kana kuti woda unenge uchinopirikishana nawo makumbo mubusiness ndopaunoita chi ndopaunozoningiririkena paunozorwadziwa zvakanyanya. Right, for your own information, sorry zvenyu ndikuziva kuti kuna umwe vanhu vari kuramba vachibvunza kuti who is this man that is showing on a screen. Ndambozvitaura ndikati ndo Dr. Daniel Shumba. 2026 mufanira kumbosecha nezve this man kuti who is Dr. Daniel Shumba. I think ukangosecha ukangova neruzivo about munhu zvingakwanisa kubatsira. And the good thing is mese mane mafoni mune access to internet, it's better kumbosecha. Ndaona masearches last time ndachiona manhingirikini anga achichinzwa zvichinzi vanhu wiki rese radarika vari kunyaosecha nezva Dr. Daniel Shumba. I think around 1.2 million mazimbabweans vari kushowa interest kuda kuziva nezva Dr. Daniel Shumba. It's good number and it's good start kuona vanhu vakutanga kudaro. Zvinongora kuti pakaita vanhu vakawanda vari kunzwisisa zvavari kuita, ZANU-PF ichifeka dheri ravanhu futi. And this time ichaita kuti ichashamisika kuti takandirwa kadombo muziso sei kuiswa munzwa munyama. Ko Dr. Daniel Shumba vakudzoka vakudata zvepolitics zvichafamba sei. Right, gatenderi pane nyaya yachamisa yekudzoka kwaaita mupolitics because I know kuti ndoye nyaya vazhinji munenge mada kumirira kuti zviri kufamba sei. Right, tikatarisa zviri mucomment section izvezvi so pakashata to be very honest with you zvandiri kuona zvekutaura nevanhu ka andori mahwani chaivo because yo ha right umwe ari kuti for my vote he just have to work hard for me to believe, otherwise it's card in A. Vamwe vautaura avana chi mazimbabweans inani nyazoti mazimbabweans vari kudai because you know a lot of people demanding ngadzoke ngauye futi ngauye kuzodidi vakutaura kuti hanzi aiwa handisi kudi kuti ndimuvhotere futi hanzi otherwise tongoti card in A handina vhoti anozoa vanotama playing cards vanoti card in A handina anenge aribata akastika. I don't know why because zvinhu zvinobohwa honestly kuti there is no way kuti ungavhotera munhu 2 times une hope yekuti zvinhu zvakutoita bohwa ndeti ende iwe unenge uchipuwa hope chaiyo nemo uchiudzwa kuti wangu ka tichitodaiso apa tova totogwina ende vanhu havazomboningirikine then the next thing mobva mangonyararirwa zvakadaro. I understand because ndakada kubvunza inozo ndanditonaona kawana chitombobvunza kuti iwe saka pane zvinhu zvimbonyazofamba sei because there is no way pekuti ndikwanisa kudisclose anything pane zvinhu zvavanenge vachiita varume vava titakangokula down zvedu tichiona vachiita yavanenge vachiita but ukazoona vanhu manje feedback imwe inenge ichipuwa nevanhu I understand. Inini ndini ndega ndokwanisa kutaurira kana munhu akakomenda chazvo ndokutaurira kuti uyu munhu ndewe ZANU, this comment yabva kune munhu weZANU, iyi comment yabva kune munhu akadai, iyi comment yabva kune real supporter raChamisa. And ndoziva kuti kune futi vamwe vanhu vanofungidzwa kuti vanenge vari more Chamisa fans than others. Vanhu vese munhu akatokosha pa this whole thing kuna vanosvita madiehard fan vasingavhoti vanhu ivavo havana kana anything chavanocontributa pane zvinhu zvekunzi zvakanhingiriki nezvi zvakachamisa because I know very well kunotoona umwe munhu ototiza kuti ndotomudza ndotoona kuti uyu haana kana chitupa futi asi ari kutaura zvekuvhota ari kutaura sei kana kuti uyu munhu nguva yese yanga uri mudiaspora haana kana paatombotsika paground kana anything vanhu ivavo havana basa ndo vanhu vazhinji vari kutaura kuti zvinhu zviite zviende nepamwe ivavo but you know this thing iri kutaura nevanhu kuti zvanyanya. Umwe ari kuti Nelly is back to give us Bible verses again and again. Ishoko riri kubvawo kune mumwe munhuwo ari kutaurawo zvaari kutaura. Umwe ari kuti what does he want to do now? Be the president here or he wants to run for mayor? Ai mazimba unoza zvinhu zvamunotaurawo soka munhu anenge akateerera muchitaura zvinhu zvakadaro chii chakadaro chichi
ina sometimes handidi uzotanga ndinenge ndichitaura mashoko kana kutanga mene muchitisa mashoko mukano menhikirikeni. I don't want to comment zvimwe zviri kutaurwa yet. I will comment kana ndichinge ndapedza ndikasangana nezvandiri kuda. Right, hanzi idzi idahwa idzi let gift siziba ostalos fadzai maere and job scholar do the dancing ndo mashoko ari kutaurwa nevamwe. Hanzi chimbopawo vamwe vaite mukana, but iye ataura kuti pa 2 years ndakatombosiya the dance floor ndikafunga kuti umwe munhu achava yakatamba panzi pakanetsa. He must first collect his people from South Africa who are believing in him, then return to politics. Mungo arikuti imi you know, I don't know manje apo kuti zvinofamba sei. Hanzi ku South Africa vanhu vari kunzi vari kubelieve ndani. You know, one thing chandoda kuzivisa emaZimbabweans ndechekuda isu politics hadzina padzakazombonzi uyu munhu waningi uyu munhu waningi, munhu wese muZimbabweni. And for your own information chinoitika pa politics baba kunotori nevanhu vakawanda vari muZANU-PF. Ukatarisa namba yavanhu vari kumhanya nezanu izvezvi tingangotarisa kana 40% yevanhu vanozviti mariu ZANU-PF supporters vanenge vakatovhotera Chamisa iyi. Ndo zvinoitika pa politics chigame chamanumbers cause vanhu vanenge vaboikana. Kana mamonzwa inonzi bhora musango munhu anenge aneta kuti maopportunities ari kungodaiso vamwe vacho rongomasquaredawo vachingotera vachingoita ndo zvinhu zvinenge zvingoripo. Go to places like ana Harare South kune vanhu vakatopiwa mastands vachinzi tikukupai zvezanu izvi anditiwa zvona. So you can't expect kuti munhu akadaro afamba akapfeka t-shirt achiti ndiri munhu waningi anongopfeka t-shirt rake regreen otanga kuterawo achingomasquadda semunhu weZANU-PF. Ende ZANU-PF izvozvo inozviziva, but zvainoita manje inoramba inewe ichikubhabhatidza kupedzisira wajaira kana kuti kupedzisira wazongotiwo pano musi weballot ndo panozongobuda. Ende kutoda umwe vanhu futi kuti vanotoroerawo nyaya dzezanu idzo haisi kuita zvezanu, but iye asitori mbori munhu wezanu deep down only because vanenge vachitera maopportunities. Saka nyaya yekulebhula vanhu vari muSouth Africa muchiti ndo vanhu vanhingirikini vanhu ndo vanhu vachamisa akunoda kuzoda kurovesa vanhu mahara namunangagwa akutofunga kuti akaona kuti nguva yeelection yakunosvika vanhu vakuzvienderawo kuZimbabwe otanga murodhi motanga kuomeswa zvinhu. That's not right. Izvozvo hatidi vanhu vanotaura zvinhu zvakadaro. Vanhu vari kuSouth Africa maZimbabweans simple and straightforward. Hatidi kuti vanhu munge muchidefine kuti uyu munhu ni munhu waningi munhu wekuZimbabwe munhu wekuZimbabwe. A Zimbabwean is just a Zimbabwean. Zvatopera zvakadaro. Zvekuzonzi ndo vari kudai so no, I don't like that because ndomira kana maZimbabweans ndo vanhu vacho vanotorinoningina. At the end of the day vanhu vese vari kutsvaga kurarama. It's either uri muZANU uri kunze kweZANU tikatokubvunza reason nemusoro uri kutotsvaga kudya through politics. Right, what about the dancing styles he left us dancing last time? Should we abandon it and join him to run away from us again and dance until you come back with another dance? Abazimba toro vaswera balava namba takandakakula kapa ndapika manje. Anyway, tell a friend kuti Kuliand is online zvatanga manje. Zimbabweans akala I surrender. And for your own information varonga vachindibvunza why usinga scroll mazita vanhu vanochikomenda izvozvo pa screen. Ayo handidi kudaro for security reasons. You know where to find all those comments. Because handidi kuti zvizotanga kuti Kuliand, you are part of those people vari kuzvikikira vari kutaura zvinhu zvakadai. So why uri kutaura zvinhu izvozvo Mr. President? It's not like that. Kana kuti Mr. Nigirikini venyu no. I don't know. We don't like kuti zvinhu zvakadaro zvinge zvichitora nzvimbo. Like you know, some people are even saying Geza Light is in the building. Vamwe vari kuti not this time Mr. President. No, Geza and Chamisa are two different people. Vari tori mumaleague akasiyana. Same as Nelson Chamisa and Dr. Daniel Shumba are two different people. Dr. Daniel Shumba asi munhu wetype opposition mune muchifunga because vari ndo alternative ningirikini ndo zvona vakatora alternative route haisi opposition yaya yakafanana ningirikini yaya yekungodai zvakasi. So vanhu vese mapoliticians vane maitiro akatosiyana. Geza is not a politician. Ndakamutarise nini Geza tingangoti is a war veteran. Ndo zvamunhu more veteran angangori nehashawo yekuti anga ari kutsikwa konzi anga ari kunyimwa matenda achipuhwa vakomana vechidiki vechimanje ndo panga pangori nehasha dzamudhara Geza akati kuti ndoda kutodyawo nekuti ndakatochirwirawo chinhu ichi wedway because zvinhu zvekuti iye angoona kavamwewo vachiita se vachiwana zvinhu vachiguta. Saka ndo panga pane problem yani yamudhara Geza, but there are two different people. Now umwe ari kuti
this one is a comedian chai. I don't know the comedy yatanga papi, but mazimbabwe is munongotira fun, so I don't like it. Please, I don't like that. Don't call a politician a comedian, just call him a politician. Yeah, those notoitika because panenge pachitonetsa, right? Problem is Zimbabweans are divided. Even if we have a better leader candidate, citizen mindset is already rotten. Zanu aidiwe zvayo chero vakadi. Yeah, zvikuti zanu aidiwe vanhu vanozviziva, but vanhu vanoda pekuti ase pekutizira. Maybe that is the reason why he is back, kuti anga achita zvinhu zvake. Like makaona zanu yakauya the last year 2025 zanu pf ndo yairana mastreets, yairana yanga nevanhu vaya vakasiyana siyana, vamwe vachiti isi tinozodai, vamwe vachiti tizodai, so but at the end of the day chichakaitika vaitanga vanga vauya kunonyangwira kusunga vana. Kuna vamwe vanhu vari kutosafa for nyaya yenhikirikini. Politics is a dirty game honestly, and zvinonyautika kuZimbabwe unokuwadzirwa mahara. Now umwe ari kuti a foolish woman takes seriously a promise made by a naked man pasara 2 years before election. Makuda mabuda mumwena chimboi mirai comrade. This comment ukanzwa munhu wese anotaura achiadressa munhu as comrade, you have to know this from today. Munhu iye anenge ari munhu wekuZANU-PF, tisatomboteerere zvinhu zvakadaro. Ndakukudzidzisai zvimwe zvacho zvamanga musingazivi. Ukanzwa munhu aisa anoadressa chitaura nemunhu achiti comrade this, munhu iye ndewekuZANU-PF. Musiyana nezvakawanda izvozvo zvokuti muchazonhingira pa, so musanyanyotorwa muchifunga kuti zvinhu zvakanhikirikana, right? Thugs, taga come back now. Ndakusvika Mwari vachitiona mazimba hapana acha uyu ndewe ZANU-PF. Pane zvimwe zvandaona pazviri. It's not like kuti I'm here kuti ndikudze ndewe nyingirikini, but ndingoti munhu weZANU-PF akataura anything bad kana kuti akatukirira munhu akaita saChamisa, we don't care. Techingoti pachavo, mazvona. Techingoti pachavo because ma politicians vese munhu anenge ari kunhikirikeni ma rivals, I mean azvishamisa, azvivhundutse. Even Chamisa knows that. Kana akatukwa nemunhu weZANU-PF azvijaira because ndo zvinenge zvingoripo. But there is this law yaiswa iyi because ona hondo iri panapa. Da kukuudza chinhu one. Hondo iripo ndeyekuti Chamisa wanyaudza kuti power rake rinobva nekusocial media. Social media yabva yagadzirirwa shamu dzine munyu dzakawanda. If you want to report something, if you want to say something, mune makuti unouya motoita in touch nevanhu vakaita sana Kulend. Okay, Kulend tinoti mudai kana tinoti zvidai. Because mukada kungonozvita nemamwe maways kana kuti mamwe mamedia nikirikini ekuti anenge ari paground vakutya kubroadcasta zvinhu zvakawanda. Pane mutemo minyowani yatoiswa futi kuvarambidza kuzobroadcasta zvinhu. Chasara kutongodzwa kuti ukangobroadcasta kana maopposition tichakumhanyisa, ndo zvasara. Ende simba rekudaro vachariita vanaro, ende vachatozvitaura because mapoliticians pese ponomupa space yekuti ataure ane mashoko anotaura obvonzi iwewo wabroadcaster tichakubata. So fight ihombe iri pakuti ZANU-PF iri kuti iri kutargetawo 1 million supporters, 1 million followers muHarare memia this year. Nanatagwire vavo ndo zvinhu zvavakaplana kuti vatargete 1 million. Chamisa wari kudzokawo nemovement yake, handisi kuziva kuti panozonyawa kufamba sei. Dr. Daniel Shumba varipo zvekare kuti vange vachinhingirikana. So ndo mapoliticians varipo zvegore rineri. UDA ichange ichipisa zvekupisa zviya ana Chamisa vachitawo zvekupisa vachipisawo mapisira avo. ZANU-PF nanatagwirei vanenge vachipisa mastreets imomo zvichingenda zvakadaro. Saka it's up to people to choose kuti ndoda kutsvira kupi, ndichada kupiswa nani, because unenge uchipiswa mapisirwo wako unenge uchida, ende nhamo yako unoiziva, life yako unoiziva kuti zvinhu zvako zvinenge zvichingenda sei, zvichingofamba sei. Ndo mamiriro akaita chinhu chacho iko zvinezvi. I'm sure kuti vanhu vaisangauya panapa mamuchida kunzwa kuti inini ndichati kuti necomeback iri panapa. I think tichaspenda something like 3 days tichinyatsoonesana nyaya dzese dzose dzinenge dzichiitika, because honestly vanhu vakawanda vakatombobuda musystem. Unoziva kuti vanhu vakatiza musystem vaona kuti ninga achataura zvepolitics. Pakatota sabbatical yaChamisa vanhu vakawanda, even kutadza mamedia ningina akawanda vakabva vatongoramba vakadonha, vatongoramba vari pasi. But now expect kuti muone vamwe vachita se vachidzoka mugame, but pakunodzoka mugame pabva paiswa imwe mutemo zvinosiririsa mufunge. But anyways, thank you so much for watching. Zvamanje manje ndiri kuti chi ndo paKulend pamanga makateerera, saka ndati good night. Kulend TV team VAT asi vanhu vachishamisika. Kulend TV haichadzika, saka subscribe wozolaika, uchawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulend, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulend.